kulendi muri yezimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates mushatinga yenyaya tegatiza tingorigara tangodzifambira pachapisa pari kubvira. I don't want to waste much of your time tichiswera tichitenderera kudai so. Kana tosvika panapa uchiziva kuti uri kunakirwa nenyaya uri kuda kuti zviendere kumberi tigare tangochibvondora tinange straight to the point. Tanga nekulike this video right now kuti tibva tangozivisana zvinhu zviri paground, zvinhu zviri kuitika. Right, iko zvinezvi pane nyaya yekufinhurana kuri kuitika. Vanhu vakawanda vari kushamisika nenyaya yekuti Oppah Muchinguri yekusachingurwa kwake kwakaitika ku Heroes eka kwekwe kuti haana kuzomhoresa kana vice president. Then Oppah Muchinguri ndopabuda one video akutoratidza kuna VP Mohadi kuti onaiwo mazvoonawo Mohadi zvandoitwa nawo Chiwenga, mazvoonawo here vedu weini ndamutadzireiko Chiwenga uyu izi same Chiwenga ukunzi vaizongoratidzana mapowers kuti takatobva tese kuhondo tikarwa hondo iwo kazoendako kumasoja kumabarracks. The same statement zaingobuda nekuna Christopher Muchangwa zvinzi vazhinji takangobva tese mhani kuhondo kumhani makazongonanga kumabarracks takangonanga mugovernment tichingoita tichingoita ipapa. Saka nyaya yese zvazviri kundinetsa ini kuti grudge ravo vanhu ava riri kumbobva papi chaizvo kuti vanotadza kumhoresana pamberi pevana vachiona pamberi penyika yese vachiona havakwanisi here kuti pavanongoita zvinhu zvavo vopedzerana kana kuti vonetsana vari mupolitburo kana vari somewhere kana kutofonera padheni chaipo kuti right iwo since paipa tamhoresano zvefeke chiuya timbopedzerana frustrations because isusu tikazoona makutadza kumhoresana tita kutoti pamakutadza kumhoresana mega kokuzoti makasangana nesu motimhoresei tita kuti chiko nechakadaro. But chandozana chekuti munhu akaita saVP Chiwenga haasi munhu waya kuti anopretend, haasi munhu ane unyengeri. VP Chiwenga haana unyengeri, munhu atoti akatokubuka anototodza ndisi kutonakirwa anenge asiri kutonakirwa newe ipapo zvatopera. Haasi munhu waya kuti anongokupa plastic smile here. Ndo panozoratidza munhu kwaanenge akabva nako kumasoja akusiva vasi vanhu vanyengeri vasiya nemapolitician anotokusekerera leso achitoziva kuti mangwana chacha ndo unotokudzima. Ndo zvinoita mapoliticians. Nyaya vice president Constantine Chiwenga nava Oppah Muchinguri yakatangira panapa. Nyaya iyi yakaitika muna January. Saka apa tiri muna January wo toda kuti timboonesana. Yakadetsa chinzi Mnangagwa sneaks out of leave to replace Chiwenga with Muchinguri. Yakanetsa zvisingati nyayo. Saka ndopata tigatidzokere ipapo tuonesane. In early January 2025, Oppah Muchinguri was sent by President Mnangagwa to Ghana for an official ceremony instead of Vice President Chiwenga. Ndopakatotangira nyaya ipapo. Iwo unogosendwa iwo zvavasataurirana zvazvo ngonzwa zongoningira. Even though nyaya dzimwe dzakubuda pachizonzi Muchinguri pazoendeko kazobhukirwa cheap hotel iye nehusband wake kuti vangoningira vakamirira that ceremony. I don't know how far true was that, but it's something that was circulating on social media. Nyaya dzacho dzinongobuda kanepa kana kuti maybe security vakaenda nayo ndo yanga isiri kufarira nzvimbo yavanga vaenda since vanenge vane dzavanenge vachiziva kazokuti vanoda kupuwa presidential treat since vanenge vaenda ariye akamirira president. But normally it's something that doesn't make sense to us kuti panoendeswa munhu akaita saOppah Muchinguri asiri vice president. Isu nyika tine two vice president pakatoti vhiringidza ipapo. Chiwenga was supposed to go there but haana kuenda. Saka there is something pakanonetsa nyaya ipapo. So this made many people on social media and in news links talk about a rift between Chiwenga and Mnangagwa led to rumors that Muchinguri might be positioned to replace Chiwenga as VP. Grudge saka satraperana nasi kunzi wodaita munobda tijairira ndoyeshe kutonzi munobda tijairira ende papa kutonetsa nyaya yacho kabva yatotanga kutopisa mumastreets enhingirikini mastreets of power pachinzi paudiwo vice president wechikadzi. Women's League Games anopev makati moizabu mushe ana maybe chinomona unoti isusu Women's League Games anopev tinogona ukatamba nesu tinokukudubura to knock you out. Zvese izvo vanenge vachiita vachisimbisana vakadaro timu rinenge rakanyarara kuti mauda kuti knock out nini manje. Ndo nyaya inenge iripo. Mauda kuti knock out nini manje amuchandizive musha handiti tine marules tine zvatakasaenderana pasi kumashuro. Mauda kuti knock out nini why munodherera naye. Ndo nyaya dzinenge dzakunetsa. Now Chiwenga and Mnangagwa are reportedly at odds. There have been public reports on serious disagreement inside ruling ZANU-PF party between
President Mnangagwa and Vice President Chiwenga. In one high-profile incident, Mnangagwa allies called Chiwenga's critical dossier treasonous, showing strong tensions at the top of government. These kinds of fights fuel speculations that Chiwenga's position could be weakened and someone like Muchinguri might move up. What do you think about that? Do you think kuti nyaya iyi vanhu ava vakasangana vanhu because pese pari kungotora zvokungonzi Chiwenga akazoweakenwa position yake akazonikina munhu ari kunudza anogonota successor wake ndiMuchinguri ndiye anenge ari padhuze ndo zita ri kutanga kudedzerwa even kwese pakangonzi saka Chiwenga chakacheka papanzi Muchinguri paside Chiwenga zvakazodai so kugana Chiwenga angafanira kunikina Muchinguri bva atoenda saka mukuzviona ka ndo pane nyaya dzese ipapo even pakubvini pakutochinjana mashoko imi takangoenda tingori tese takangoenda kuhondo kwacho mani mimi makazoendawo kumasojo ende nyaya yekuti iya yekuzonzi makazongoenda kumasojo inyaya yekungonzi handiti chisojo chiri kungojoinwa chero nevana here ma18 years whatever vari kungotorwa vangonzi manyaya mupinde mujoinewo mukuona saka zvinenge zvine kanenge kakaurafu mbichana mukati kekungoti there is nothing special about kuti mupfure nekoko but there is something special. Honestly speaking, takalotarisa vanhu vese vaiva tichidzoka padrawing board. Dai Chiwenga akaoma musoro pepe. Kana dai Chiwenga akabva ngongofunga ngozvidhakwisa. Nanhasi tingadai kusina chinhu chinonzi Mnangagwa. Up to nhasi chaichai. Angadai akangomuka kutoti hai zvamutotaura tatozvinzwa. Tasei kwacho hakuna nigirikini rutoitwa ndatozvimisa. Mnangagwa angatodzingwa kudhara atotiza munyika saka panga pasitorina zvaitoitika but vanhu ava vakutadza kurespecta munhu kuti akaplaya that role because panhu pacho ndiye aifanira kutopa player up even izvezvi chero kuti vanhu ndonoona vanhu vakawanda in as much as chichitaura kuti Chiwenga chiri nepawo mabarracks chinchi general anenge ari paangoti ndezvako izvi zvamuri kufunga whatever zvamuri kufunga zvongonokuitika kuZimbabwe zvacho zvimimi akangofunga general anenge aripo kungoti ndezvako izvi hatisi kuda hapana zvinoitika hazvina chero makaita sei kana kuita sei saka Chiwenga role yakaplaya yakakurisa kudarika even ana Muchinguri vese ave ndese nananza nana Muchangwa dzitori shiri dzedze Muchangwa angatotaura nanzani namahiya vake nanzani dai namatemadanda vake vachibuda vachikriticiza Mugabe vanga vatobva kudhara vatopa mhanya kare zvokutoti izvezvi dai tongori history. But I don't know why vari kutadza kuzorespecta this guy. But rumors about power struggles in ZANU-PF, political allies of the president held meetings about opposing Chiwenga's influence, especially after Chiwenga accused some powerful people of corruption. These meetings increased talk online and in some news outlets about possible reshuffle, including replacing Chiwenga. Chiwenga's absence from some public events. Chiwenga has a time been absent from major government functions, which also stirred speculations on social media that he might be losing influence or that his role could change. Anytime a vice president doesn't show up and another senior official appears instead, Zimbabwean politics watchers online often jump to conclusion anakulienti kuzoti aupo iwe saka unga replace kwa uri zvakafanira ngogarwa naka izvo mimbomira uri mpenyu ayo kana ngatimbotaura chokwadi. Let's be very honest guys, let's be very honest kuti iwewe wotosvikira blinina wako wachinzi ndiye abuda nemukadzi wako vatomboenda kuti iwe uripo kana ngonzi aenda handiye anorara ndiye adasi ndiye babini ndo angopinda unobvunza kuti kwenini ndaita sei asi ndafaya mablank. What is wrong with me? Ndozvo zvonotanga umhanya wobvunza. But this one is a different story. Saka ndonyaya iri kunetsa muri yeZimbabwe between Muchinguri naChiwenga. Itori nyaya yekutotika even pane zvine zvichitoitika Muchinguri anenge asitomborina kana pressure zvakawanda, but these guys havazozvitori serious because zvakutanga Muchinguri wacho ari kupushira chinchi because at the end of the day vanhu vachanozoziva futi masystems acho kana mukarangarira madays aya pairohwa pane manickname ingoitwa akawanda muZANU-PF man pekuti paitopushwa pane imwe yakambonetsa was it 2004
if I'm not mistaken, hanzi the Cholosho declaration because hanzi since muzenda anga afa saka let's push munangagwa angopinda wangwetwa vice baba yakanetsa baba saka imi makazvitarisa that Cholosho declaration. Do you think kuti vanhu vese vaidinga munangagwa vachipusha do you think kuti all those guys membese including ana mudenda vacho vanga varipo ipapo, do you think kuti vanhu ivavo ndo vaita zvinhu izvozvo kana kuti iwo unongo uripo ndo unongochipushawo imi munofunga kuti munangagwa ingonzi ngaapinde panikikini papa asiri kuda here? Ndiye anenge atori chimaster chezvinhu zvacho zvese because munhu papolitics unongone vanhu vako vanenge vakaita vakatokutageta. Saka Muchinguri izvezvi paari kunzi pazvinhu zvese maspeculations ari kuitika vanenge anogona kusabuda public achitaura kuti nditondiitaiwo vice ndikutodawo handiti because vakazi muchitonditei nekuti akabva otese kuhondo no akanyarira zvozvonzi akatotonga vanhu vachingomenshina zita rake obvious ndiye anenge ari panext uyu anobva atongofunga mupfungwa dzekuti okay saka uyu ndiye anoda kundidonhedza yototi ada kundijairira ndo maitikira zvinhu zvichingoitika. But anyways there is something zvandofanwa ndikuonesei, but I don't know if you want me to continue. Nyora kuti continue izvezvi in the comment section takavhura hatina kumbovhurira vanoti nyora nonsense, tiri kuda vanhu vari kunyatsonagirwa nenyaya panapa. Ita kuti continue izvezvi so ndi continue.